Tiri kufara nekubata basa kwamuri kuita mumaprovinces ese ari muZimbabwe, wari kunze kwenyika, kunana South Africa, UK, Australia. Tiri kuwana basa ramuri kubata muchingungundengu, tiri kuti aiwa pamberi naro. Then tiri kuona tina vamwe vari kuGermany vari kuti aiwa mamiriro aita zvinhu kumusha sina kumira musha, ngati rubatiranei basa zvinhu zvifambe. So ndo zvinoita kana nguva yerevolution yasvika. Revolution haisi a criminal offense. Revolution is way of change. Revolution is way yekuendesa upfumi hwenyika kuwaridzi hwawo, wari wana weZimbabwe. Ndio inonzi revolution. So revolution inowapo kana munhu wese abvumirana kuti dambudziko ratinaro munyika nderiri. Izvezvi tese, kungave kubva kumwana mudiki azvarwa nhasi ane zuva rimwe kana mazuva matatu, ari kungozvarwa achiona kuti tine dambudziko munyika muno, ende dambudziko iroro ndiMnangagwa. Saka ndo zvinoitika kana yanguva yerevolution. Because mwana ari kuzvarwa akatarisana nematambudziko, matambudziko ari kukonzerwa nepoor governance inenge ichiitika munyika. Ndo saka muchiona wachibudisa mafaira akasiyana siyana ecorruption neumbowo. Then majournalists anenge interviewa vanhu vari kubudisa umbowo wonzi aiwa sungai isai mukati. But ndo zvinoitika kana papa revolution. Izvezvi nezuro zvakazorora tiri kunzwa kuti kukadoma uko pana mai wakangoti pamberi nerevolution macomrades vari kuti iwo musi wa29 ngatibatiranei shutdown, nyika haina kumira zvakanaka, tiratidze utsutsumwa kwedu kwekuti hurumende zvinhu hazvina kumira zvakanaka, zvingave muzvipatara, zvingave mumashopu, mungave muzvikoro, kungave kupi kumabasa kwese kunoenda vanhu, mabasa emaoko, kumapurazi, zvese hazvisina kumira zvakanaka. Ndo saka takadedzera kuti 29 May munhu wese shutdown. Then tikati goerai kumaprovinces. Then tiri kunzwa kuti kuprovince kuMidlands uko kadoma uko mai ava vakasheeranawo nevamwe vakanzi tsvagai muise mukati, vakavatsvaga vakavasunga. Tikati maadministrators orai ndimauya nenyaya iyi mati mainzwa, ongororai mutipe information yakakwana kuti zviri kufamba sei, chii chakaitika. Saka izvezvi tina mai wekukadoma uko kurimuka vakasungwa nenyaya yerevolution iyoyi. Asi ndo zvinoitika murevolution izvozvo, nenyaya yekuti vanenge vachitadza basa vanenge vari papanic mode. Saka isisi hativhundutswi nazvo kuona wakusunga munhu azvisendera WhatsApp kuti ngatiitei shutdown. Alright, izvezvi shutdown yacho takazoti chigarai mudzimba, but mashops ari kungovhara ega. Izvezvi nezuro tachiudzwa kuti food lovers kuBroadway uko yangomuka yakaita shutdown yega. Asi isisu tanga taita muono uri kumberi chiti ngapagadziriswe zvinhu nguva iripo, ngatiite shutdown mashops ese nyika yese, hurumende igadzirise matambudziko atiri kusangana nawo. But izvezvi kana mukanzi maramba shutdown yacho yakungoitika natural. Mashops ari kuvhara, zvipatara hamuna mishonga, mayunivhesiti ari kungovhara, hakuna vana vari kudzidza. Muzvikoro tiri kuudzwa izvezvi kuBheshnafu kuChipinge uko kuti vana varidzorerwa nhasi kumaunganidze primary school, chinzi uyai ne26 cents kana 6 rand yamai Mnangagwa. Tikati okoma yanyaya yekudzingirawo vana sikuru here? I don't know kuti mai Mnangagwa macontributions iwavo vanoda kuadi. Tichati vari paground kuManicaland ikoko vationgorore nyaya iri kuitika kuChipinge pamaunganidze primary kuti vana vadzingirwe ichikoro. Kana tasvika panguva yerevolution, information inenge ichiitika kunzvimbo dzese tipei, ndisi tinosarudza yekuisa kwana. Because patasvika hapasina kumira zvakanaka, the Mnangagwa dynasty is now in panic mode. Ende isisi hatisi kudzoka mumashure nerevolution iyoyo. Then iyo nonsense iri kuitika kukadoma iyoyo tiri kuti it must stop. Tiri kunzwa kuti musi wa16
wari kupinda ukadoma magistrate court. Tati ma-administrators ongororai nyaya iyi muite follow up, then moona kuti mai ivavo wari covered, zvinhu zvavo zviri kufamba zvakanaka. Then tiri kutenda vari kuramba vakamirira pano pachannel, tiri kufambirana hatisi kudzoka kumashure. Channel ino yenyoka yemabhunu updates ndiyo channel yatinoisa maupdates anenge achiitika parevolution. Tinoziva vazhinji tine maorganizations atei tichibva kumashure uku takajekeserana izvozvo, tikati pano takasanganiswa nedambudziko, ndo patiri parevolution kusvikira comrade nyoka yemabhunu abuda oenderera mberi nebasa ravo. Ndosaka muri kuona nesu ana comrade Saro akatiriwo pano takatiwira takamirira kuti comrade wedu abude, kana wabuda woita take over nechannel yavo isi todzoka kumaorganizations edu. Ndo zvakangofananawo nevari pano, even kumacourts, kumalawyers taisangana nemaorganizations akasiyana siyana achibatsira nemalawyers, dzingava nemari vongave neruzivo. Ndo zvinoitika kana tiri panguva yerevolution. Saka macomrades unit yatiri kuramba tichitaura ngairambe iripo, then toramba tichingoshandisa platform yecommunication iyoyo. Mamessages mamuchiona macomrades achitaura matambudziko avari kusangana nawo. Tainzwa umwe comrade achitaura mubereki akaita accident kuZimbabwe kusvika ndaakusiya ZANU-PF ndauda kujoinana nevanhu verevolution. Ndo zvinoitika kana nguva yechange yakwana. Wanotraya havo kusona zvigamba, tsvagai ava musunge muvharire because those are the weapons. But tiri kuti muitire wamuri kuita ivoyo pasi nawo. We don't need to be provoked. Pari zvino tiri kuti ivo mai ava musi wa16 pavari kupinda mukoti, budisai mai ava vana mhosva ivavo wekukadoma, zita ravo tapiwa hanzi yeukai madhlangove. Tiri kuti budisai, todayira kuti ivo wekumakoti vacharespekta zvido zvevanhu. Because shutdown yatakadedzera, it's not an insult, it's not a criminal offense. Mashops aringoita shutdown ega tisina zvatataura. Vurai kafood lovers iyo kana muri kuti imi mahamudi zveshutdown. KuMidlands tanga tagara taudzwa kuti kuri kuita problem vanhu vachivhundutsirwa. Takaipiwa information iyo. Vachiuya wemashops vachita comrade taisawo $5 yedu pachingungundengu, batsirai comrade nyoka yemabhunu abude. Asi shutdown yamuri kudedzera hatichagoni kuvhara mashops because tiri kuvhundutsirwa kuti shop yacho ikatongoonekwa yakavharwa pachabvunzwa kunzi wavharirei. Tikati aiwa shutdown takaidedzera tichida kuti vanhu muvhure magroups kwamuri ikoko, muwane the ways of communication because parevolution pano panoda vanhu vanenge vakabatana muzvipoka-poka kwamunogara ikoko. Ndosaka tiri kunzwa zviri kuitika kuGoko, ndosaka tiri kunzwa zviri kuitika kuKadoma, ndosaka tiri kunzwa zviri kuitika Buruwai, ndosaka tiri kunzwa zviri kuitika kuBeshnafu Chipinge pasi uko border eSpunga Beira kuna naChirinda. Zvinenge zvichiitika ikoko in 1 minute tinenge tichizviudzwa. Ndosaka tiri kunzwa zvinenge zvichiitika even kujeri kuna comrade nyoka yemabhunu. Anything chinenge chaitika within 3 to 5 minutes tinenge tatozvinzwa. Ndo zvinoitika kana tiri parevolution. So musatya mhuri yeZimbabwe, tiri tese tiri pano. Mukaona tati zii tinenge tiripo, tinenge tiri kugadzirisa nyaya dzerevolution idzodzi. Tinenge tisina kuenda kumudya ndigere. Because zvakawanda zvinoda kufambirwa, muri kuona masituations atiri kusangana nawo. So panyaya yamai vakasungwa kuGoko hatisati tapiwa nhungamiro nemaadmins tavatifambirai tinzwa kuti vane representation here. Kana vasina representation zoreva kuti tinenge takutsvaga private kuti mai ivavo vanga vakamirirwa kukoti. Kana tatsvaga private tinodzoka futi pano kuvanhu toita mudeme toona kuti mai ivavo loya ravo rabhadharwa. Asi todayira kuti vanobuda semudheti iroro because idzi nyaya dzekumahumbwe idzi dzevanhu vari papanic mode. Techivaona vachipesvuka vana mudha vachiti aiwa Midlands takaibata kuti dzvi. Vari kutambura vanhu vekuMidlands takazara nemaaudios. Vari kuvhundutsira vanhu, they don't have peace. So Midlands nyaya yenyu tiri kuiziva, we are coming to rescue you. So imimi vana mudha nezvese zvamuri kuita izvo tiri kutarira kuti stop that nonsense. Nguva yakwana. Vamwe vandauziva kuti techingozi takabva kumaorganization, vana comrades Saro vakavataurira kuti vanenge vachibva kupi. Vamwe takava appreciate maorganizations avo achibuda pachena.
isisu tiri wekuzimu revolution tingada kuzviintroduce amotiziva. Ndosaka muchiona kuti tinouya pano totaura toenda because tine mamwe mabasa ekuita kwatinenge tichibva. Asi takauya pano kuzobatirana nevamwe pathis problem. Asi hatizorambi tichiuya nenyaya dzedu pamagroups evanhu because this channel haisi yedu ichannel yewaridzi. Ndosaka muchiona kuti pane maadministrators aripo, hatitozivani nemaadministrators iwayo. Asi nenyaya yekuti tasanganiswa nenyaya yedambudziko takabatirana basa zvakanaka tikapedza. Malawyers apedza basa, isisu pedu tanga tapedza. Comrade Nyoka Yemabhunu was protected sezvatanga tichida. Ndosaka tichizodzoka kumabasa edu. So vanhu voda kubvunza kuti Zim Revolution chii? Zim Revolution iorganization yerevolution yeZimbabwe. Ndo yatinotungamirawo isisi. Inewo ma-executives anenge aripo. Saka kana masangana nawo anenge vachiti tabva kuZim Revolution, chizovafarirai, shandai navo kana muchifarira kupinda muchingungundengu. Tinoramba tichibatirana nevamwe wekugeza revolution, kunonzi kuchi ma-citizens for change, wherever they are. Isisu tinenge tiriko tiri ma-activists neorganization yedu tichienda kumberi. Haina kutanga nhasi. Asi groundwork yanga ichiitwa kwenguva yakareba. Tozonzwa vamwe vanenge vachibvunza wakanyuka wakabva nekupi. Hatina kunyuka. Tinenge tiriko tiri kuita basa repolitics. Wariko ma-secretary general wedu wana Comrade Musipa. Wariko ma-organizing secretary kuZimbabwe wana Comrade Jim Kunaka. Wana Comrade Sarwaka tiripo tisu commanders Zim Revolution iwe. Saka hatina kunyuka. Tona vanenge vachitaura mabloggers kwachinzi aiwa wakanyuka. Hatina kunyuka. Zim Revolution organization yagara iripo. Nenyaya yekuti situation iri kutrigger kuti zvinhu zviitike very fast. Taakuitorawo toendesa kwano. Asi pari zvino takasanganiswa neproblem iripo. Ngatimboitei Comrade Nyoka Yemabhunu abude. Wadzoke kubasa ravanga vachibata nemakomrades avanga vachishanda navo. Asi isisu mukaona makomrades edu anenge aine rigaria yavo yeZim Revolution, zivai kuti ndo makomrades enyu. Zvichemo takazviona zvakaita kuti tange revolution iyoyo. Variko masoja akasiya mabasa thousands and thousands kuZimbabwe. Wasiya mabasa wakapiwa heap of zig. Isina zvainotenga. Nanhasi havana chekubata. Ndo vanhu vanouya vachiti Comrade Saro vakati tungamirirei tigadzirise nyika. Wariko mapurisa akasiya mabasa, maticha, manesi. Ndo vanhu maweZim Revolution iwa. Ndo vanhu vakauya vakati tungamirirei revolution tigadzirise nyika because ava vari kungoluta. Looting is not a secret iri kuitika muZimbabwe. Tiri kuvaona mamessage, Comrade taisa $3 yangu ndiri kubhikita. Asi zuva nezuva ndenge nchirwadzirwa nemalutirwa anenge achiitwa maminerals edu pabhikita minerals. Ivo vanenge vachifungidzira kuti hatizivi. Wana Comrade Mawarire vanouya vachiita mainterviews vakatakura mapepa ema-V11 vachikudzai looting iri kuitika muZimbabwe. Wana Comrade Geza vanouya nemadocuments vachipa mapresentation corruption iri kuitika muZimbabwe vanenge vachikudzai each and every day. Imi mota haisi nguva yerevolution iyoyo. Ndio nguva yerevolution yatasvika manje. Even ivo vanga vari kuZANU-PF vacho vakuti makomrades titungamirirei tiende nerevolution iyi kumberi, hatichadi kudzoka kumazure because tatambura. Taiona tichiteera kumashure tichiri kuopposition. Vari kuwana Comrade Gomwa vari kuZANU-PF. But izvezvi unoona kuti unenge uri comrade but uona kuti mai vari kuita basa rekutakurwa nezvigananda. What an embarrassment. Saka ndo vanhu vatinenge tiinavo murevolution iwavo havachadi. Saka change maZimbabweans is coming. So musavhunduke, musavhundutsirwe. Those are the last kicks of the dying horse. Turunzwa vamwe vanenge vachibvunza, tiri kunzwa masoja ari kuita operation yavo achitenderera kumarokesheni this week. Todaira kuti vakatanga nezuro. Revolution is a marriage between the people and the army. So kana mazovaona vafarirei, they understand the message and the language of this revolution. Ratidzai kuvafarira vaunderstand kuti vazive kuti this marriage is going forward.
vanayo kasignal, they know. Vamwe wavo tinavo tiri kushanda navo murevolution. Mnangagwa chaasingazivi ndechekuti muromo umwe ungoti wakomana chacho. Asi tiri kupa munhu wese mukana wekuti gadzirisa apa ubude zvakanaka uende. Tonza wamwanza agudo guru riri kunonoka. Ndo zvaaitawo naiye Mnangagwa wacho iye. Mawo veterans ataitaura nawo before coup. Waitaiwa izvozvi zvaamugaba akura paakuda kuti tione kuti haachasviki 2018. Haachasviki makomrades akazoitwa sei? Zaiwa hatinawo two options, mai Mujuru aripo mo veteran wedu, Mnangagwa aripo mo veteran wedu. Mnangagwa ari kunonoka kana asingati taakutora mai Mujuru taakuisa tiende mberi nerevolution. Taifungidzira kuti vari kutamba. Uyo akazopushwa nekuzingwa. Izvezvi tonzwa achitaura kuti wada kumudzinga chiwenga mudzingei tione kuti munoita 2 hours muri pachigaro iri. Mudzingeika. Saka hapana ari kunonoka inguva, see I trust the processes. Change is coming and is coming very soon. So tiri tese macomrades, musi wa 10 munhu wese tiri kuenda kukoti yaComrade Nyoka yeMabhunu. We have 2 cases dzatiri kufollowa. Musi wa 16 we are following the court yeKadoma Magistrate Court. Musi wa 10 tiri kuenda kunoya naComrade Nyoka yeMabhunu. Tivadzorera kurevolution yavo vaenderere mberi nebasa. Pavakasiyira wosimudzira zvinhu zvoenda kumberi. Wakawanda vana vakavamirira. Vari kuda kutungamirwa kuti signal isvike kwari. So toda kutendai Zimbabweans ngatirambei tiri pano. Tonzwa vamwe vachema chano iri kudonha, chano iri kuita sei? Relax. We understand this what is going on. Chano yenyu iri kudzoka panzvimbo very soon. By the time ichabuda Comrade Nyoka yeMabhunu patakaupdate wachita chano dzamuri kunzi makagadzira komana yaapa pataiwa yanga yaku 93,000 but iri kuita ichimbobuda vanhu zvigananda aka because tinenge takambonyarara havasisina source of information. Tadzoka taapa nenyaya yekuti zvinhu zviri kuitika very fast. Every day teke chipana ma-updates. Rambai muchitiudza zviri kuitika kunzvimbo dzenyu tiendese kumhuri yeZimbabwe. Then ma-lawyers ema-human rights muri kuona zvaakuitika muZimbabwe. This is now abnormal. Batiranai nevana veZimbabwe mutibatsire pamasituations atiri kusangana nawo. Asi legal representation yatasangana nayo kubva patakatanga tashandidzana nemi zvakanaka toda kutendai. So mazvita mhuri yeZimbabwe ma-updates anoramba achiuya pano. Isisuwo wana Comrade Saro wakati chauyawo tichiramba achiuya pano kusvika Comrade Nyoka yeMabhunu wabuda. Ndodaira kuti ma-admins vanenge vachiramba vachitibvumidza kutaura through this channel. Hatisi kuda kuvhura ma-channels akawanda. Isisu kuZim Revolution hatina channel yatinayo. Kana tichazovhura tichavhura after Comrade Nyoka yeMabhunu wabuda waenderera kumberi nechannel yavo. Asi tine group 1 chete ratiri kushanda naro ratinenge takaisa macomrades edu kuti information itenderere isvike kunzvimbo. Ma-executives muchazomaziva kumberi kune vanenge vachifollowa. As of channels, Nyoka yeMabhunu updates ndiyo channel yatiri kushandisa tese sema-organizations nenyaya yekuti ndiyo iri kuleader the whole revolution yatiinayo and ndo pane dambudziko. Zvotibatsira kuti nesuwo patichaitawo dambudziko vanouyawo kwedu wotibatsirawo kusvikira taachivha. So nesu tiri pano kusvikira Comrade Nyoka yeMabhunu abuda. Toda kutendai wana Comrade Musipa, toda kutendai wana Comrade Jim kuZimbabwe kurovai basa. Zvinhu tiri kuzvifarira. Vanhu ngavasununguru. Hatina watisina kusunungura muZimbabwe. Even ivo vavadzinga ma-G40 aidzingwa kuZimbabwe. Vana Kasukwere vakajamba bhodha haasi ega bhodha jamba Mnangagwa. Vana Kasukwere vakari jamba bhodha. Zvikanzi aiwa waibira mhuri yeZimbabwe. Tikati aiwa kana mimi muri kuti vanhu vanga vachibira mhuri yeZimbabwe munhu wese ngaawane fair trial. Tikavatsvaga tikati imi madhara vana Kasukwere muripi? Kwanza takawanda tiri kuno kuJoni. Tikati muri kusangana nematambudziko api? Mnangagwa ada kutiruma. Kuti maita sei? Nzi hatizivi. Vari kuti hanzi tanga tichibira mhuri yeZimbabwe. Tikati maibawo here? Aiwa tanga tisingabizi.
umbowo hwacho wanawe tikati kana manga musingabidzokai. Wakadzoka kuZimbabwe wakatraiwa pakoti. Tikati alright, we Mnangagwa wauya vanakasukwera ava wapinda mukoti njema mawaisa varapa. Tipei madhoketsi avo tinzwe kuti wakaba chii. Ndo zvinoitika kana tiri kuita the correct revolution. Zvikanzi aiwa hatina kuti wakaba wakaita border jumping. Tikati aiwa imimi makati wakaba ndosaka makavadzingirira muno. Hatisi kuda kutamba nevanhu panapa, bvurai madhoketsi, isai madhoketsi. Dhoketi ratakawana ndere border jumping. Rapera nyaya yeborder jumping, ndo pavakutanga kucreate a lot of dockets, the same zvavari kutaura naComrade Nyoka yeMabhunu. So tinovaziva unhu hwavo, saka hatizoregedzi kuramba takamira nevana veZimbabwe. Everybody who is being chased away by this Mnangagwa regime, we are going to take mwana wese kuZimbabwe ane mhosva yake oripa, asina mhosva obatirana nevamwe, toenda kumberi tovaka Zimbabwe itsva. So toda kutendai, hatichatauri zvakawanda, tataurisa, tosangana pazvikamu zvinoteera, pamberi nerevolution, pamberi neunity. Tokutendai mhuri yeZimbabwe.